Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani akanaka kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume akauyawo kuno kuSouth Africa ndokubva ndazosiya mhuri yangu kuZim. Pandakasiya mhuri yangu, mukadzi nemwana, mwana wedu uyu watainge takazvara ainge aine gore, asi handina kumboziva kuti dzandichazopindana nadzo dzainge dzichazocosta the life of my beloved son. Ndichiri kuZim mukomanashi, inini ndainge ndichipindawo church ye7th Day Adventist Church. Then pandakauya kuno ndainge ndine mamwe mafone numbers awo andainge ndakapiwa naelder vekuchechi kwedu, vakanditi kana ndazokwanisa kupindawo muJoburg ndinge ndichizobata murume uyo ainge aine manumbers awo avainge vakanyora pachipepa icho chavakandipa. Ndakatiwo ndichinosvika muJoburg ndokubva ndazofonera murungu uya, akabva andiudza kwekuti ndinge ndichimira, ndokubva azouya akabva anditora, akanditora mukoma, ndikabva ndazotanga kuchengetwa naye murume uyu. Asi ndainge ndisiri ini chete, ndainge ndichichengetwa naye murume uyu, painge paine vamwe zvekare vamwe vainge vachibva kuZim, saka tose tainge tichingopinda the same church. Murume uyu akabva azonditi iye ainge achikwanisa kutitsvakira basa, akabva ati munokwanisa kusarudza kwamunenge muchida, it's either ndinokudzoserai kunonzi kuOld Days, akati ikoko ndinokwanisa kuti munge muchizowana basa rekushanda, kana kuti ndinoenda nemi kuWestern Cape, then ndobva ndakutsvakirai basa zvekare kuWestern Cape, achishandisa maconnections ake. Akati iye ainge aina bhodhi vake vainge vaine prazi rainge rakaita plantation remagrapes. Akati saka paplantation apa panogara pachidiwa vanhu vekushanda, saka kana muchida is either ndinokutsvakirai ticket, ndokutengerai maticket echitima mobva maenda zvenyu kuCape Town. Ini mukoma, vamwe vangu vakabva vafadzwa nazvo nekuti it was a good promise of work, but chandakaona pasi pano pezuva ndechekuti kana ukangoregedza kunamata, kana uri muKristu, the moment yaunoregedza kunamata, then Satan iye anobva azowana mukana wekuti ange achizopinda muupenyu hwako, obva azotanga kukupa mimwe mikana yaunofungidzira kuti mikana iyi iri kutobva kuna Mwari, but inenge ichibva kuna Satani pachake. Mukoma, at that time mukana uyu pawakauya, ndakatoti iri rainge ritori shave renhamo, rainge richida kundipushira kumaprazi semunhu ainge akakurirawo mutauni, ndichishanda mutauni. Ndikati hapana pandingazoti ndauya kuno kuJoni, kuIgoli, the city of gold, ndobva ndachizotanga manje kushanda mumaprazi. Ndikati izvozvo hazvigoneki, ndinofanira kuti ndingoramba, kunyange zvikanzi ndicharamba ndichingodzungaira ndirimo muJoburg, ndichadzungaira kuzosvika ndazosangana nemukana wangu. Ende zveshuwa mukana ndakazosangana nawo, but mukana wakabva kuna diaporosi chaiye, kuna Satani. Ndakabva ndazotiza mukoma, ndakangodzima foni yangu ndikaregedza kuresponda. This was after ndangobudawo ndichiti ndikuendawo kumaPeace Job uko kwataipota tichienda zvedu. Ndokubva ndaregedza kucommunicata nemurungu uyu, akatonditsvaka kwenguva yakati rebei, but ndainge ndava kugara zvino kune rimwe location noumwe muchinda uyu wandingangoti he was the jack of all trades mulocation imomo, ainge aine marepairs ake awo ainge achida kuti ange achiitwa pamba pake. He was like the go-to guys, and aiita mari nawo maPeace Jobs awa. Mukomanashi ndakatanga kugara naye muchinda uyu, saka taifamba tiri tose tichienda kumaPeace Job akasiyana siyana. Zvino akazoenda neni pane imwe imba youmwe mudhara uyu atori bishop kuchechi kwake kwaanopinda, but chechi iyi mukoma, chechi iyi vanhu vazhinji vemuno muSouth Africa vatema ava vanofarira stereki kuenda kwairi chechi iyi, ndo inonyanya kupindwa nevanhu vatema vemuno muSouth Africa. Asi pane zvimwe zvandinoda kukuudzai pamusoro pechechi iyi. Zvimwe zvacho ndezvekuti chechi iyi zvamunoiona, kana ukangogara watanga kuishora, havana kuti vanozvifambisa sei. Ivo vanoita sekunge kana ukagara watendeuka, ukagara watanga kunamata muchechi
chechi iyoyi vanoita sekunge vanobva vapa pfungwa dzako kana kukutorera pfungwa dzako the moment iwewe yaunoda kuzonobuda muchechi umu uchishoropodza chechi iyoyo. Hameno kana makambosanganawo navo vanhu vakadaro vekuti vanenge vachiita sekunge vane njere 1 inenge yakashota panjere dzavo, ndo chechi yacho iyoyo. Handiziviwo kana vateereri venyu vakwanisawo kuziva chechi iyi kana kuti vaibata chechi iyi vandikuda kutaura nezvayo, but inini hana yangu ndinonzwa ichirova kana ndikafunga nezvayo chechi iyi, nekuti haisi chechi yakajairirika yekuti unongoijairira obva watanga kungotaura nezvayo uchiishoropodza, nekuti vazhinji vandakaona vazhinji vanopinda chechi yacho vakuru vanofarira zvemishonga ende vanoita zvecult ende vanoita ritualist. Senge murume uyu mundara uyu iye atori bishop muchechi imomo, but vane cult yavo iyo yavanopota vachiita marituals. Then nguva iyo yekuti shamwari yangu uyo wandainge ndava kushandidzana naye paainge asipo, mundara uyu akabva azondidana kumba kwake akabva azoti ndinge ndichiuya kuzoita imwe peace job yaida kuti inge ichirohwa pamba pake. Ndakaenda kuya semazuva ose mukunoshanda manje. Mundara uyu akabva azongotanga kutaura neni achiti iye ainge achida kundipa umwe mukana wekuti ndikwanise kukasika kuita mari, ndokubva gamuchira mukana uyo waainge achida kunditambidza nemaoko maviri. Akabva anditi asi aida kuti ndinge ndichienda kunogara ndichichengeta imba yake yekuDurban kuno kwandava kugara, iye agere kuJoburg uko ndokwaagere. Chakazondishamisa ndechekuti ndakazoti ndabvuma ndokubva azouya neni kuDurban kumba kwacho kwaanogara mukoma. Kana vanhu vachiti South Africa yakanaka hamuna chamati maona. Kana mukanyatsoenda mumasebab mumadheudheu munogara vanhu vane mari dzavo, ndo pamunobva maona kuti dzimwe nzvimbo South Africa inoita sekunge utori kana kuna naAmerica chaiko, because uku kwacho kwandinogara kune imba yake mundara uyu makaita mumaestates uye munongogara vanhu vane mari dzavo, mamillionaires voga ndo vanogara muestate imomo. Asi chakandinetsa ndechekuti imba iyi haina kana furniture, imba yose haina furniture ingori mubedroom make. Nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndazozviziva kuti raiti mundara uyu imba iyi ndokusaka isina munhu anogara nekuda kwekuti mubedroom umu ndo makashayikira mukadzi wake wekutanga. Zvakaitika ndezvekuti mundara uyu paakapinda nazvo zvinhu izvi zvemarituals, iye akabva azoudzwa kuti sacrifice yake yaifanira kuti inge ichizoita mudzimai wake, ndokubva azonzi mudzimai wake aisafanira kuti ange achizofira kuchipatara asi aifanira kuti ange achizofira mumba. Saka akabva atora mudzimai wake ndokubva aenda naye kuDurban. Hongu manesi aitopota achitouya vachitomutarira vachimuita macheckups mukadzi uyu. Iye mundara uyu akanditi zvivindi zvaakaita ndezvekuti zuva iro rakazoshayika mudzimai wake ainge akatotarisana nemudzimai wake mumaziso kudai sezvaainge akaudzwa kuti ange achiita pamarituals ake. Mudzimai wake akazoti ashayika ndokubva azoudzwa kuti imba yose iyi yaifanira kuti inge ichizoburitswa furniture yose iyo yainge irimo mumba umu, asi kungosiya furniture iyo yainge iri mubedroom. Pamba apa panotoitika zvimwe zvinhu zvekuti kana uri munhu wekuti you are not yet spiritually strong unokwanisa kutofa nekuda kwekuti chipoko chake mukadzi uyu usiku hwoga chinotomuka. Mweya wake unenge uchingotenderera uchifamba mumba umu uchiitwa mabasa ose awo anotarisirwa kuti munhukadzi ange achiita mabasa iwawo mumba make. Unotsvaira, unosuka ndiro, kunyangwe zvazvo mumba umo musina ndiro, but unotonzwa chipoko ichi chichigwedebudza kukitchen zvekare nekubedroom. Iye anotopota achitouya achitozoita bonde nechipoko chemudzimai wake. Izvi ndakazotozviudzwa apo paakandiudza kuti iye ainge ava kuda kuti ndinge ndichizojoinawo izvi zvemarituals. Iye akanditi, iwe unozviziva here kuti jeni iyi yawakatora
uchibva kunyika kwako uchiuya kunoku kuSouth Africa ndo first sacrifice yako yawakaita iyoyo. Saka ufanire kuti unge uchitya kana kuri kuzonzi ukaudzwa kuti zvinhu izvi zvinoda mamwe masacrifices, because sacrifice yawakatora haisi nyore kuti unosiya mhuri yako nemwana wako kunyika kwako ubva wauya kune imwe nyika apa usina kana idea yekuti uchagara kupi, uchadyei, uchararama here kana kuti uchafira munzira. Ndakabva ndangonzwisisa kuti everything in life it is all about sacrifices. Ndokubva ndazongosarudza kuti I am going to sacrifice even though ndainge ndisingazivi kuti sacrifice yacho yainge ichazodiwa painge pachidiwa chii. Ndinorangarira zuva randakazosacrifice mwana wangu mukoma, nanasi uno zvinogara zvichindirwadza because ndakatorwa ndikabva ndazoendeswa kune imwe imba zvekare uko kunoitiswa maritual kana uchijoiniswa club yavo. Ndokubva ndazonzi ndinge ndichidana mwana wangu uyo mukomana. Ndakamudana but handizivi kuti ivo vakazvifambisa sei kuti vange vachitransporta mutumbi wemwana wangu, but ndakati ndakamira ndakafesana nealtar ndokubva ndatanga kudana zita remwana wangu ndichiti ndini ndakudana mwanangu, ndini ndakudana, ndini baba vako, uya kwandiri. Then ndikabva ndaona mutumbi wemwana wangu wakaradzikwa pamusoro pealtar. Ndakabva ndapiwa banga rekuti ndinge ndichibaya mwana wangu, ndokubva ndaita sekudaro. Saka pazasi pealtar painge paine chimwe chainge chakaita chibesen, but chibesen ichi chainge chakakotewa negoridhe rakazanganiswa nebrass. Ndakati ndichibaya mwana wangu ndikabva ndaona besen iri richizara neropa. Ndokubva ndazoudzwa kuti as long as besen iri rizere neropa zvinoreva kuti ndichange ndichizo enjoy anything that is in this world that belongs to the devil. Ndichange ndichizo enjoy mari, vakadzi vakanaka, kudrive motikari dzakanaka, kugara mudzimba dzakanaka, to have everything that I want in this world. Ndikabva ndafadzwa nazvo ndokuparara kwakazoitawo mwana wangu. Saka inini sezvo ndakangoitwawo zvekungojoiniswa ndiri chinamira zvandinombopota ndichiitiswa ndezvekudai so, vanhu ava ivo hameno mari dzavo kuti vanombonyanya kudzishandisa chii, because vanowanzo kundipa mari. Kana vandipa mari vanobva vanditi ndinge ndichienda especially kudowntown ndinokwanisa kufamba ndakabata 200 kana kuti 50 rand, then ndinobva ndinokumbira uyo wandinenge then ndinobva ndangokumbirawo uyo wandinenge ndakatageta, ndobva ndamuti ndinokumbirawo kuti unge uchindipawo change paya pakuzonondichinja mari iye ndinenge ndichimubira destiny yake, kana kuti ndinokwanisa kungodonetera umwe munhu a random person mari ende ndinenge ndichitomubira destiny yake. Ende izvi ndo zvandinopota ndichiitiswa. Saka ndinoti kana ndikaenda kudowntown munoona kune vakadzi vaya vanoita zvekutengesa madomasi, maonyeni nemabhanana nezvakangosiyana-siyana. Ndinotongosvika ndobva ndati ndinokumbirawo change. Saka munhu kana akandipa change inini handikwanisi kuzomubira kana kumutorera destiny yake, ndinongotora pashoma. Asi uyo wandinenge ndangodonetera mari zvekungoti ndangosangana nemunhu anotambudzika ndobva ndamuburitsira mari, ingava iri 50 kana kuti 100 rands, ndobva ndamupa. Kana akagamuchira mari iyoyo zvinoreva kuti anenge anditengesera destiny yake. Saka inini pandinozovadzorera mari idzo dzimwe dzandinenge ndapiwa mari dzechange, ivo vanobva vatora mari idzodzo. Handizivi kuti mari idzi vanodziendesa kupi, asi pane umwe muIndia uyo anoshandidzana nemurume uyo akandipinzawo muclub. Saka muIndia uyo ndiye wavanopota vachipa mari. Pane dzimwe nguva pandaifamba neumwe muchinda taitobva kumaestates tichitodriva Benz iyo yandinofamba nayo, then tobva tangotsvaka panzvimbo pekuti tinge tichipaka, tobva tatobuditsa wheelchair, obva atanga kundipushamo ndigeremo muwheelchair ndichiita sekunge ndiri chirema. Ende vanhu vaya vaizondidonetera mari, then mari iya taisaidya taisaishandisa, asi mari iyi ndo yaibva yazoenda yobva yazonopiwa muIndia uyo anoshandidzana nemurungu wangu mukoma, even macool time, madragon hour.
zvavanoita ndezvekuti vanomatenga macool time nemadragon, then anobva azoendeswa kune imwe imba iri muno muDurban zvonorara ikoko. Asi zvandakangonzwa ndezvekuti zvinhu izvi zvinorara zvichinamatirwa nevakuru vedu vachiitira kuti zvinge zvichizotevererwa nemweya yemadhimoni. Ndinobva ndazopiwa zvinhu izvozvo, ndobva ndanzi ndinge ndichienda kunozvitengesa. Ndinotoisa zvinhu izvi mungava muri mukula box, then ndobva ndadhiraivha ndichibva kumaestate kwandinogara, ndobva ndaenda kudowntown ndotsvakawo nzvimbo yekuti ndinge ndichipaka motikari iyo yandinofamba nayo, then ndobva ndatanga kufamba just like a normal person. Then kana ndazosvika kumataxi rank kudowntown ndotofamba ndichitengesa angava ari madragon angu kana kuti macool time or anything izvi zvinotengeswa nevanhu vanotengesa mumarengi. Saka vaya vandinenge ndichitengesera mari dzavo ndinenge ndichiisa padivi, then usiku ndinozoti kana ndachaisa paya, it is not about profit but it is about madestiny evanhu avo atinenge tichizovatorera. Ndinobva ndapa bosi vangu mari, ivo vanoenda vachinopa muIndia. Handizivi kuti uyu muIndia uyu mari idzi anozoenda nadzo kupi, asi zvandakangonzwa ndizvozvo kuti madestiny evanhu ari kubiwa. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Ndinomboti kana ndikatarisa upenyu hwangu ndinombozvibvunza mibvunzo yakawandisisa kuti did I make the right decision, sezvandakaudzwa nabosi vangu kuti you do not have to worry, nekuti mukana uyu wandakakupa hausi mukana unongopiwa each and everyone. Iwewe you have to be happy. But kana ndikafunga mafiro akaita mwana wangu ndinonzwa ndichirwadziwa mukomanashi kuti zvinhu izvi zvandakaita ndaisafanira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakashata kudai, nekuda kwekuti mari sometimes mari pachayo haitorina rugare. Worst of all ikazoita mari inenge iine mhiko mukati, hausi upenyu hunonakidza. Ndikuudzei zvenyu mukoma kuti each and every day ndinenge ndichingomhanyisana nematargets ekuti ndinge ndichibira vanhu vakasiyana siyana madestinies avo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ya zvakangoma hazvo veduwe. Unoshaya kuti woti kudii. Hanzi ndinopa munhu mari ndoti ndokumbirawo change, iwo umupa munhu uyauya mari, then anobva atora mari mari yaunenge wamupa yako yaunenge wamupa obva aisa paside. Usiku vonopa mabosses avo, even watenga chawatenga vanoisa paside mari yako. Unenge uchitotorerwa destiny, uchitorerwa destiny. Please help us in the comment section kuti kana uchinzwa kubirwa destiny yako chii chinenge chichiitika and what are the end results, kuti tikwanisewo kunzwisisa. Zvakangoma hazvo veduwe.